Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazem Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ini zvangu ndini ndakaita kuti handzvadzi yangu ange achizosvika pakuita bofu. Kwamanashi zvinhu zvandakaita izvi zvinondirwadza, and now I can say kuti munhu kana kuri kunzi kana uine zvinenge zvakubohwa unofanira kuti unge uchimbozvidzora usati watanga kufamba uchienda mune vanhu ava vanoita zvekurapa uye zvekare nekubatsira nekurombesa, because inini mukomanashi ndakangoti ndabohwana nehandzvadzi yangu akandiudza mamwe mazigara moyo, ndikati pari bho apa ndini ndakamuendesa kuchikoro ende ndini ndakamutoresa license. Now ava kundiudza nonzenzi dzose idzi nekuda kwekuti ava nemukadzi nevana ava kuzviudza kuti inini handina kana basa. Ndikabva ndati apa tomborina kana problem. Zvadaro mukomanashi ndakabva ndachizoti iri bho ndokubva ndazoenda kune vamwe madzibaba venguo tsvuku. Ndakati ndaenda kuya vakandigamuchira zvisingaiti, vakabva vati kana kuri kunzi iwewe unoda kuti munhu uyu ange achifa unokwanisa here kundipa mari? Ndikabva ndati mari. Saka vainge vakanditi kuuraya munhu vanoda 6500. Ndikati mari iyo handina. Zvikabva zvanzi ndinokuitira half down. Chiita half down, then kana ukakwanisa kundipa half, then ndinokwanisa kuzongomupofa madza. Ndikati ndo zvandiri kudaka izvozvo zvekuti munhu ange achipofomara. So mukomanashi ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga mazai maviri. Ndakatenga mazai angu aya maviri. Mushure mekunge ndatenga mazai angu maviri ndakaenda nawo kwavari madzibaba vaya. Saka takabva tazotanga kuita minamato. Vakaita minamato yavo kuda kwe about 30 minutes vachingoita minamato yavo. Mukomanashi vakabva vachizonditi ndaifanira kuti ndinge ndichizotora tsono. Ndakabva ndazotora tsono mukoma. Mushure mekunge ndatora tsono paya ndipo apo pandakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizobaya. Ndakabaya mukomanashi mazai aya, then vakanditi chimaputsira pasi. Mushure mekunge ndamaputsira pasi mazai aya ndipo apo pavakabva vanditi zvainge zvaita. Ndakabva ndazovapa 3.5 yavo. Mushure mekunge ndavapa 3.5 iyaya ndipo apo handzvadzi yangu paakazotanga kurwara. Akarwara zvisingaiti mukomanashi, ndokubva azonzi kuchipatara ainge aine problem yemaziso. Saka zvakanzi maziso ake ainge achifanira kuti ange achizoparwa kuitira kuti ange achizoita nani, because ainge ongogara achingonzwa musoro. Saka madzibaba vaya ndozvainge vakatotaura kutoti kana kuri kunzi akangoenda kuchipatara ziva kutoti anenge atova bofu. Kana akangoenda kuchipatara chete mushonga uyu nemhiko dzandashandisa apa ari kutofanira kutoti ange achienda kune vanoita zvechivanhu kana kuti vamwe abiya angu vanoitawo zvenguo tsvuku, ndokutoti ange achitokwanisa kutowana ruponeso rwake. But iyewo akabva aendeswa kuchipatara. Unfortunately mukomanashi, everything went wrong during that operation. He then became blind. Akatanga achinzi he is now partially blind. From there on akabva azotova bofu. Munhu aitombova nekaupenyu kake kainge kari right, munhu ainge aine dignity. But kutaura kuno mukoma ugere zvake kumamisha uko ava kutorilaya kwandiri ko iye mukadzi muroora angapagara nayo ari kuno kuSouth Africa. Zvakambotanga zvaenda zvose kumusha, then ndokubva zvazodzoka izvi zvikatanga kushanda. Zvakatanga zvichiita sekunge zvinoda murume stereki, but zvakabva zvazotanga kuita zvemaboyfriend. Tinongozvinzwa kuti ndo zvazvinoita kulocation kwazvigere. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vatete avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vatete ava mucomment section. Mune utsinye vatete, asi ngatitaurei navo. Asi panyaya iyi yekuti munhu anoendesa ingava iri handzvadzi kana kuti hama kuchikoro, then you expect to be paid back. Unopaonawo sei Vedare? Kana kuri kunziwo pari zvino you are busy muri kuendesa vana vehama kana kuti vanengina venyu kuchikoro, are you expecting something in return? Tell us what you think in the comment section. Ndo culture yedu here sevanhu vatema kuti ndikakuendesa kuchikoro
you have to pay me something back. Let us talk about that issue in the comment section. Rekedza iti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Ininiwo ndinoitwa tatenda, ndine makore 40 ekuberekwa. Nyaya yangu inondirwadza uye haisi nyaya inondifadza. Zvinhu izvi zvisati zvaitika, ndaiva ndiri murume ainge achichengeta mhuri yake uye ndainge ndichizvikoshesa chaizvo. Asi zvino mukoma, pandimire panapa, dzimwe nguva ndinotozviudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichizviuraya nekuda kweizvo zvinhu zvandakazoita. Ndakazvivigira madhimoni mumba mangu apa ndainge ndiri munhu aitonamata, ndiri munhu aienda kuchechi. Zvinhu izvi zvakaitika ndezvekuti makore 3 apfuura ndakatanga kunzwa kuti kwainge kuine imwe n'anga yainge ichirombesa. Saka ndakatanga kuudzwa neimwe friend yangu uyo wandichati Tawanda. Saka Tawanda uyo ainge achiri kugarawo muno muSouth Africa. So right now ava kuZim, munoziva inonzi Mbinga, ava Mbinga Tawanda uyo. But ininiwo ndichiri kugadzirira kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizoendawo ikoko. Saka takazongoramba tichingotaura, akabva azonditi, "Sha, unombozviziva here kuti inini ndakatoenda kun'anga?" Ndikati, "Oh." Saka akandiudza kuti ainge akaenda kun'anga. Paakaenda kun'anga kwekuya ndo paakabva azonorombesewa nayo n'anga iya ende akabva atotanga kutoita mari. Mazuva ekutanga paakanditi, "Shamari, urombwa huriko ende mari yeurombwa inonaka because unongomuka makuseni wotoona kutoti mumba munenge muine mari inenge irimo." Ndaingoti zvimwe kuda munhu uyu unonyepa zvake. Zvadaro mukomanashi ndakabva ndazonzwa zvichinzi ainge atenga motikari. Ndakaramba ndichinzwa kuti Tawanda wainge wava neFord Ranger yaainge abva mukutenga. Ndikati hazviko izvozvo. Ndakaenda kumba kwake ndikabva ndazoona kuti zveshuwa rainge rakapakwa ziFord Ranger rewhite. Akabva azobuda akati, "Let us go for a joyride." Takabuda mukoma tiri vaviri. Ndokubva azondiudza kuti zveshuwa zvandainge ndakanzwa kuti ainge akatenga motikari chainge chiri chokwadi, uye zvekare zvose izvi ainge akakwanisa kuzozviita nekuda kwemari yehurombwa. Achingonditi mari iyi inonyuka mumba kapaya pandinenge ndakarara, pandinozomuka ndinoona kuti munenge muine mari. Akanditi, "Sekuru ava vane masimba kani zvisingaiti." Saka usiku hwacho ihwohwo akabva ati, "Kana uchida rara kudheni kwangu." Ndakataura namadhamu, then madhamu vakabva vati hapana kana problem because vainge vatoona kutoti zveshuwa mufesu uyu munhu ainge aine mari dzake. Saka ndakavaudza kuti munhu uyu ndoti ndinge ndichimboita get close kwaari so that ange achindiconnecta kumabusiness dealings ake nesuwo tikwanise kusimukira. Ende ivo vakabva vati hapana kana problem baba vamwana, as long as musiri kuzoita zvechihure. Zvadaro mukomanachi ndakarara kumba kwake Tawanda uyu. Saka takatanga takamirira achinditi, "Uchaiona mari ichi, uchaiona ichangokaruka yangonyuka from Norway." But ndakazosvika pakubatwa nehope ende zvinhu zvemishonga, so ndakangobatwa nehope for about a minute. Pandakatomuka ndakabva ndatoona Tawanda uya ainge ava kutoverenga mari yake. Akabva anditi, "Wanga wakarara kangoma ichirira, tarira uone kuti mari yandatova nayo." Akaverenga mari iya yekudzamara kana neni ndazoneta. Ndikati, "Yakawanda mari iyi, ndazviona." Saka ndakabva ndazomudza kuti ndainge ndichida kuti n'anga iyi inge ichindibatsira. Akabva anditi painge pasina kana problem. Zvino mukomanachi n'anga iyi yainge iri kuZimu, inini ndichiri kuno kuSouth Africa. Ndakabva ndaronga kuti zvainge zviri nani kuti murungu ndinge ndichimukumbira mari. Murungu ndakamunyepera ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndafunga kunotora license. Akandibvunza murungu kuti license racho rinomboita mari kuti unge uchizokasika kudzoka kuSouth Africa. Ndikabva ndamuti kana ndikakwanisa kuwana 10,000 rands inenge iri ball. Saka murungu akabva ati hapana kana pressure. Ndokubva ndachizopiwa mari iya. Ndakati ndapiwa mari iya mukomanashi ndokubva ndaenda zvangu kumusha. Saka ndo mari iyo yandainge ndakaudzwa nenganga yacho kuti kana ukakwanisa kuya wakabata at least about $500 tinokwanisa kuzotaurirana. So ndakabva ndazoenda kuya zveshuwa ndakaudzwa zvose zvainge zvichidiwa. Zvimwe zvacho ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka ndichizozvitora kuSouth Africa. Apa ndichiita zvinhu zvose izvi
madhamu vainge vasingatozvizivi kuti ndo zvandainge ndichiita. Nanhasi uno mudzimai wangu haatozvizivi kana kutoti mari yandakashandisa pakuromba imari iyo yaiya iyo yandakamurakidza ndichiti imari yandoda kuenda kunotenga nayo goridhe kumusha, akanditi iri bho. Zvino mukomana achi pandakadzoka ndichizonodzokera kuzimu, ndakabva ndazoudza murungu kuti ndainge ndichiri kuzimu apa ndainge nditori muSouth Africa. Mukomana ndakabva ndazobira mukadzi wangu chipfeko chake chemukati ndobva ndazodzokera nacho, uye zvekare nezvimwe zvinhu zvandainge ndakanzi ndo zvandaifanira kuzodzoka nazvo. Mukomana achi pandakadzokera kuya pakabva pazogadzirwa mishonga ndokubva ndazopiwa chikwambo changu icho chandakadzoka nacho kunoku. Chikwambo ichi zvino icho chiri kuti chinge chichikwanisa kutanga kurutsa mari, chiri kunditi Sawira, ndipewo ropa. Kana ukakwanisa kundipa ropa ndinowana simba. Zvino ndava kutya kuti chinhu ichi kana ndikagara ndachijaidza ropa, because pari zvino chiri kuti chinongoda ropa rehuku, but ndinosinzwa nyaya dzevanhu avo vanonzi vakatanga nekuzvipa zvikwambo zvavo ropa rehuku. Nekufamba kwenguva zvikwambo izvi zvikabva zvazovapandukira, zvava kuda kuti vange vachizosacrifica vehukama. Saka ndopandiri kutya ipapo kuti kana ndikangobvuma chete then chikwambo ichi chinobva chazondipandukira. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Chinondirwadza ndechekuti I was a good Christian man, but nekuda kwenhamo ndakabva ndazozviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichingoromba. Kana kuri kunzi mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo ndichange ndichizoteverera mucomment section. Saka pari zvino sekuru vaya vakanditi handifaniri kuti ndige ndichizodzokera kunogara kuzimu nekuda kwekuti chikwambo changu hachisati chava nesimba. Saka chake tawanda, iye anoratidza kuti akachipa ropa. Ndakamubvunza akangonditi ndakachipa ropa kawani, but paainge achitaura I saw kuti he was lying to me. Saka ndinotya. Iye akangonditi unogotyei nekuti already chikwambo chacho watova nacho. Chikwambo chacho ndatova nacho. Mufunge zvenyu mukomanashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rikidza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. Ndiri kugarawo nemurume ainge ambori murume webest friend yangu. Shamwari yangu akashayika. It was about 5 years ago paakashayika. Ndainge ndakaroorwa, iye ainge akaroorwa zvekare. Saka murume wake akabva azotanga kundinyenga. Mazuva paakatanga kundinyenga I thought kuti maybe it was some sort of like a prank. Ndakabva ndazoramba, but pandakazozviona kuti munhu uyu anotondida, it was the day raakanditumidzira mapictures achinditi ainge achigeza. Ndikati tuone. Akabva azvitora mapictures ndobva anditumidzira. Ndikatoona kutoti kwainga wani zvaatori munhu akatotakurawo chombo chake chiri bho. So ndakabva ndazongoti chombo chake ichocho ndainge ndichida kuti ndinge ndichizombochinzwa kuti chinondisvitsa here kwandainge ndichida kuzosvitswa. Mukomana achi takabva tatanga kutaura. Saka zvinoitika ndezvekuti vanhu kana mukatanga kusika bonde zvinongotinetsei mukoma, especially kana riri bonde riya rekuti vanhu munenge mava kusashandisirana dziviriro. Pari very tricky because iwewe unobva wazonopindawo nemwoyo because unenge wava kutomuona as your own man. Ndo zvainge zvava kuitika ipapo. And iye akabva azokanganisa nekubva atanga kundichengera achinditi iwewe unonaka, handidi kuti unge uchizorarwa nomumwe murume. Saka the moment yaakatanga kundirakidza ruchengera ndakabva ndazozvijairira and zvainge zvondinakidza ndichitoti andorudo rwacho. Saka neniwo ndainge ndava kunzwa pain. Yainditi ndinonzwa pain kana ndisinewe, chitanga kufunga kuti saka maybe unenge utori busy nemurume wako. Ndichingoti baby do not say that because uri kundirwadzisa because ndinokuda. Ndakabva ndazotanga kunzwawo pain yekuti saka izvezvizvi dzimwe nguva ndaikwanisa kumuka pakati pausiku ndobva ndaona kuti last scene yake pamwe inenge iri ya 7 p.m. ndobva ndati 7 p.m. zvinoreva kuti these people they've gone to bed earlier. Zvinoreva kuti ikoko pane zvinhu zvavari kuita. Apa ndaiti ndichitarisa last scene yake ndotarisa last scene yemukadzi wacho.
ndaiti kana ndakatarisa lastini yefriend yangu ndobva ndaona kuti the same time yaanenge abva pawhatsapp nemurume wacho it will be the same time. Ndobva ndati saka vanhu ava vatoisa mafoni pasi pavanodzoka online futi kuona kuti vose vodzoka online maybe for 10 minutes. Ndoti so it means kuti vanga vachimbozororera chimwe chiraundi chacho. Ndairwadziwa mukoma zvekuti ndaiitira murume wangu dzimwe hasha dzekuti aishamisika kuti komadhamu waizeti muchingogara muri short tempered kudai. But mukomana chine kufamba kwenguva ndakazobatwa nemweya wekuti friend yangu yaifanira kuti inge ichizofa, ende mweya iwoyo pawakangogara wandibata I could not control myself. Hama dzangu handidi kukunyeperai. Friend yangu aiva munhu aifarira macakes, so she loves this type of breakfast cake and I bought one for her. Ndakati ndatenga keki iri kune kwandakapfuura nako mushure mekunge ndatombotaura navo gogo ivavo. Gogo ava vane mimwe mishonga iyo yavakangomwaya pakeke yainge isina kana kumbowanda. Vakanditi usadya, wazvinzwa, usadya keke iri, zviri nani kutoti unge uchitobva pamba pake. Once wangomupa keke iri ibva pamba pake. Ndikabva ndati zvino ko murume uyu wandiri kuda kwaakazoridya hazofi here naigogo. Vakabva vazondipa mushonga vakanditi ndoda kuti paunenge uchibva pano paya paunenge wangopa friend yako keke then wobva watora mushonga uyu wobva waisa umwe wacho pasi pehapwa apa, umwe wacho wobva waizoisa pasi perurimi, chitaura naye pafoni, unobva wazoshanda. Iye achati ari kuda kukuona paya pamunenge muri mose, friend yako achasvika pakuzofa. Mukomana ache ndo zvandakabva ndazoita ipapo. Ndakaenda nekeke riya raiva nemushonga ndikanopa friend yangu, akafara chaizvo. Ndikati shamwari inini ndava kutoenda ndichingobva pamba pake. Ndakangoti ndichingonopinda mumotikari ndokutora mushonga uya ndikabva ndati umwe wacho pasi pehapwa umwe wacho pasi perurimi. Ndokubva ndafonera murume wake ndikati I need you, I want to see you. Ndichiemerera paya akabva ati you can come. Ndokubva ndazoenda kuofisi kwake. I delayed him so much mukoma, but akabva azoti achiburuka pamusoro pangu. Ndakanzwa achiti damn it, what have we done? Ndikati kochi. Ndakabva anditi my wife is at the hospital right now. Ndikati go there. He then said let me go. Ainge achida kuenda neni, but ndikabva ndati zvainge zvisingaiti. Ndikabva ndati ndichatoita zvokutomirira kana ndazoudzwa at least nemasisters efriend yangu, because kuti tinge tienda tose hazviiti. Kumurume wangu anozoti kudii, tasangana kupi? Mukoma ndakabva ndazoenda kumba ndokubva ndazofonerwa nevamwe amainini vefriend yangu vainge vachitochema. Ndokubva vazondiudza kuti friend yangu yainge yashayika, hanzi iye akangoita a heart attack. I was so happy because gogo vai vakatondiudza kutoti hakuna kana chiremba achambozviona kuti iyi ifood poisoning. Mukoma akatongonzi she died of a heart attack. Akazotongowanikwawo nomumwe mwana wepanext door. She was just lying cold on the floor and she was dead already. After that takaramba tichingokontinya nemurume wefriend yangu. Akabva anditi ramba murume wako. Ndikabva ndaramba murume wangu, nanhasi unotigere tose tinodanana. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahandzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahandzvadzi vedu ava mucomment section. Aya zvakakuomerai vahandzvadzi.